Varipo here section 19? Section 19 oye! Handisi kuwabhesi vana baba varipiko? Vari pano. Section 19 oye! Ah, iwe zviripo ina manheru ano tinoda kutenda Mwari zvakare watitendera kuti tidzoke mupresence yake. E, anoverenga vadikani, nokuti hatisi kuita chikoro, tine chikoro chine mabhuku, saka hatidzokerei pachikoro chine mabhuku. Takatarisa kuna Muparidzi chapter 12 vhesi 1 chete. Zvekuwanza izvonetsa izvo. Ah. Iyo 1 inotikwanira iyoyo. Muparidzi chapter 12 verse number 1. Regai tiverenge shoko raMwari muna Muparidzi chapter 12 pavhesi ya 1 inoti, rangarirawo Musiki wako pamazuva oujaya hwako, mazuva akaipa asati asvika. Chiregai kana kuti dzokororai zvemugosvika ipapo morega ndimadi. Regai tidzokorore. Vhesi 1 inoti, rangarirawo Musiki wako pamazuva oujaya hwako, mazuva akaipa asati asvika. Chiregai zvenyu imwe hati varoverei maoko, vagona kuverenga. Zvoreva kuti vakapasa komesi kuverenga kwavo. Hazviverengwa, haungaverengiri kwausina kupasa komesi. Haleluya! Amen. Ipoti kune munhu ari padhuze newe, sununguka. Usamudza kuti wakanaka, nokuti zvimwe zvododa Mwari vomene kuti vazozvitaurira. Iwe ukataura unganyepa. Haleluya! Amen. Toda kutenda Mwari nekuda kwenguva naino. Yebo. Pataverengesa pati, rangarirawo Musiki wako pari kunzi pamazuva eujaya, vari kungoreva kuti kusimba kwako kuchakabatana. Hazvinei muri mai, hazvinei muri baba, but rangarira Musiki wako uchakabatana. Rega kuzomuda wava kurezuka kufamba, vanenge vachingonyangira vaya, but uchazvinzwa. Rangarirawo Musiki wako mazuva akaipa asati asvika. Kureva kuti hausiwe unosvika, but mazuva ndiwo anosvika. My God, ndoda kukutaurira kuti unotembei kusarangarira Musiki mazuva akaipa achiswedera? Unombotembei? Unovimba nei? Unotembei? Teerera, o ndichataura. Masipika akaiswa kumba uko. Hazvinei kuti uri pamusoro pei kana kuti uri pasi pei, ucharidzwa uri pamusoro, ucharidzwa uri pasi, kuti rangarira Musiki wako mazuva akaipa asati asvika. Nokuti kune vanhu vanenge vari pamusoro, kune vamwe vanenge vari pasi. nhasi isu tichiparidza kudai anoita seasina hanya neshoko raMwari. But Mwari, izwi riri kutirangarira vana baba nana mai, riri kutirangarira Musiki. Zvoreva kuti kune zvimwe zvinorangarirwa zvisiri Musiki. Vafana akangombati vamwe vanofunga madhiri, vamwe vanofunga madhiri. Vafana, musabva pazvikomo zvenyu apa, hatisirivo. Gara waindepiwe papapa, dzokera pazvitukwani zvako ipapo, gara ipapo wepapapo, gara panhu pako, nokuti zvinombotitumbawo. Kochiinda zvinhai mufana uyu, zvandiri kuimbawo here? Tokupfekedzesa trouser chaiyo chaiyo, tikakubvisisa tracksuit kuda ndiyo yekudero. Good mufana. Vamwe vanofunga madhiri, vamwe vanofunga kuba, vamwe vanofunga chirwere, vamwe vanofunga madhiri. Zvamira woga, zvamira woga. Wagona mfana, ramba uri papo, toshumira tose. Rangarira Musiki wako, kwete weumwe. Usada musiki weumwe, rangarira Musiki wako mazuva akaipa asati asvika. Vana baba nana mai, kune zvinofungwa. Ukaona Bhaibheri rava kuti rangarira Musiki wako, kunoreva kuti pane zvinorangarirwa zvisiri Mwari, ende zvaa zvaonekwa kuti zvinokonzeresa. Haleluya! Zvinokonzeresa zvinorangarirwa, but bhuku iri kuti rangarira Musiki wako mazuva akaipa asati asvika. Amen. Ndoti iwe unotembei kusarangarira Musiki? Dai wanga uriwo unoswedera, waita uchiramba uchidzokera shure, chiramba uchidzokera shure. But mukanditarira, vana baba nana mai, kugera musoro hausiri ushasha, kugera musoro hausiri usmart. Mazuva akaipa akati ondiswederera, mhazha ndokunobvisa vhudzi, kusara rati penengene, kuratidza kuti hazvina kumwira mushe. Pane mazuva ari kuswedera. Handisini ndiri kuswedera, mazuva ndo ari kuswedera. Mhazha tende. Kune vamwe vane misoro iri nani, vanenge vane mazuva vanombonoisa musoro uyoyo, kunyange uri nani, uchaona paakumera vhudzi rausingade, rinenge rakaire rachena, iwe uchizwa kuti ndichiri chibhambiri, ndiri kuremera mastreet emu19, mastreet emu19 ndiri kurembera. Ona rabuda rachena, kunoritanhaura kudai, mangwana rimwe rabuda, kunoritanhaura kudai, mangwana rimwe rabuda. Mazuva ari kuswedera, hausiriwe unoswedera kunotora dye, kuenda mushop kunotora dye kuripenda. But kune dzimwe nhengo dzisingapendewi nedye, dzinoramba chikuyeudzira. Mazuva ari kuswedera, mazuva ari kuswedera, hausiriwe uri kuswedera. Unotembei kusarangarira Mwari mazuva achipa kudai? Hey. Waimwa koko iwe, waiva shasha yekoko iwe, patike zvino kuti koko iyi unamwe handidi zvinoti pfu. Haudi zvinoti pfu kupi? Mazuva ari kuswedera, mazuva ari kuswedera. Unotembei kuramba Mwari waimwa koko sounopenga? Amen. Hallelujah. Aha. Maziva maacids, maacids, maacids ani aimbovepi paucheche hwako? Mazuva ari kuswedera, mazuva akaipa ari. kuswedera. Mazuva mwana na ndichadi onondipa koko bodo fanda bodo spa bodo tarino hakuchina yawanga wajaira hakuchina tarino. Torera mwana mai vangu, mazuva isaini inokuudza kuti mazuva akaipa ari kuswedera. Unotembei kuramba Mwari zvinhu zvakaipa kudai? Hallelujah. Bvunza dzimwe chembere dziri muno dzaigona kuhura ne5 per day, ike zvino pa1 anenge achigomera. Kunyange munhu unochovha bhasikoro pamukwidza haiti izvozvo. Ukanovabvunza, hazvichaiti. Mazuva ari kuswedera, mazuva ari kuswedera. Pane pauri kuenda, mwana mai vangu, unotembei kuramba Mwari? Wokugona munhu 1 wongo neva 5 7 vawaigona. Mazuva. Hosa, dzimwe dzinetira pasi kutarisa pasi, isu hatimbotarisi pasi nokuti zviri kuitwa naSatani hazvidi kuita chiramuramu naye. Hatina uramu naSatani nokuti mazuva ari kuswedera. Hatina ukama naSatani nokuti mazuva ari kuswedera. Unotembei? Rangarira Musiki wako mazuva akaipa asati asvika. Makare kare nana Bhuta taidhidha, unozwa muroho, taidhidha tipinde mudhidho rimwe nevasikana tichiimba rumbo rwainzi heri sadza mutekwe swedera, heri sadza ha swedera, heri sadza mutekwe. Hakuna kana, hakuna kana nyoka yaisumudza musoro, hakuna tsinga yaisimuka, but dzaike zvino dzinosimukira siketi yakaiswa palaini. Unotembei kurega nyoka ichisumukira siketi iri palaini? Paunenge uchiramba Mwari, pane vari the moment dhodhidho rawakapinda, vatumwa vanenge vachikutaura vachida kukuswededza. Herisadza mutekwe, herisadza mutekwe, herisadza. Haleluya, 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 haleluya! Utembei kuramba Mwari? Hallelujah. Hauvati kana uvata unoita sekuti kune mosquito, muviri wako uchingotonhora, chifuva chako chichingopisa. Ezvi kuno umwe munhu ari pano uri kutonzwa kuremerwa, mafudzi ake seakasenga masaga esimende. Uchiremerwa kudaro, aonere kuti mazuva akashata. Vamwe ndo vanorota, havana kutanga vachirota, but mazuva akaipa kana osvika ane zvaanoita mumuviri mako. Vamwe ndimi munorota muchidyisiwa nyoka. Kune vanhu vanotamba nenyoka, vachiona nyoka chiuya, wakatanga acharidza mhere, ike zvino akupurudzira nyoka. Vana baba naana mai, unotembei? Munoziva here kuti aripo izvezvi anonzwa kuti mumuviri make musoro wake unongotema? Kunyange ukaita gute unongotema, kunyange kukatonhora unongotema. Unotembei kuramba Mwari zvinhu zvakadai izvi? Unotembei? Hey, ndofunga chibereke changu hey, chakazodai hey, ndofunga guvhu rangu rakazodai, zvino zvariri kuzodai. Unotembei kuramba Mwari zvinhu zvakadai? Haa iwe mhani, ndoda kumboti Mwari vambokubetsera. Haisiri nguva yekuramba Mwari, haisiri nguva yekufungidzira zvaMwari. Izvi uchirwadziwa kudai unototi ah, izvozvo handikwanisi, ah, izvozvo. Unotembei mwana mai vangu? Unofunga zvokusvikira kupi izvi mwanangu? Unotembei kubuda mumba mune vabereki uchinohisiwa zvinhu zvemugungwa, unonomwa ropa remugungwa, unonodya raisi remugungwa? Pumba kwenyu hakuna kana raisi racho futi, huku yechikaranga hauna, uri kudyisiwa huku yechikaranga usiku wakavata. Unotembei zvokwadi? Mbondiudzawo, unotembei? Haimwi 3 munofamba muchiita semunoremerwa kuwa mafudzi ako. Usanyara vanhu, unowa mafudzi ako achirema, musoro wako uchiita seunovhutira. Imbofamba uye unomberi iwewe. Imi 3 imi, famba muye nemberi unoku izvezvi pandiri kutaura kudai. Rega kunyara iwe, unofamba wakadaro, ingofamba uye unomberi. I want to pray with you. Usanyara vanhu. Unotembei kutenda Satani kuti arambe achikudero? Unoda kukurudzira muvengi wako zvakadini? Unoziva kune vamwe vanhu, zvandiri kutaura zviri kutoitika izvezvi pamunhu ari papo, but uri kuramba wakadaro wakandara. Ndati sumuka uye kuno. I just want to pray with you. Unofamba uchiremerwa mafudzi ako sewakatakura something, pamwe musoro wako unenge uchitema. Ndiri kuti famba uye kuno mberi zvako, sazveza vanhu. Mwari anoda kudzukunura. Ndaswera ndiri paprayer ndichiti kudya handidye, ende vanhu vachona vanga vachida kubika, vananga vachibika zvinhu zvine mondo, but ndazviramba ndikati aiwa, pane Mwari, vanhu vaMwari vanofanira kurangarirwa. Iwe famba uye unopa. Ndiri kutaura kudai, sumudza maoko ako. Handisati ndataura vanotendeuka, but pane vanhu vakaremerwa vanofanira kudzukunurwa naMwari. The devil is a qualified liar. Tina Mwari anoti akarangarira haaregi zvakadaro. Shanda bia sada bova kadesh. Power. Yes, regezwa, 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 regezwa. Go in the mighty name of Jesus. Salate shedabova hedaba shidabo kaite tapo tikaka. Yes. Kolabaseda bekanekaso redaba redaba shedabova fire kesanda baya reda baseka. Muregedze, kurumidza izvezvi zvawakaita zvose. Go, leave, leave. Shadabo kanda. Musatora vanhu vakawanda, ndoda kuparidza. Ndisati ndapedza kuparidza, tenda kashedabo. Power in the name of Jesus. Muregedze, kurumidza, muregedze, muregedze, muregedze nezita raJesu. Vadikani, musarega vanhu vachiuya nekuti zvaitika. Vharai vanhu, tichahowana time yekunamata. Pane vanhu vakafanira kudzukunugwa ipapo chete pandaa ndichitaura. Yes, kurumidza kuenda muetsvina, kurumidza, enda. Shanaos telabasanda, zvawakamuitira ngazvipere. Aya kenda kasa, kenda kasa, kenda kasa. Kurumidza, vakafa vakatiyamosanda yatopa pipia sando kosha. Yes, in the name of Jesus, go, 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 go. Reda basta, reda basta, reda basta, reda basta. Yandola basanda. Wakamushanda, wakamunyangira zvakapera, wakamunyangira zvakapera, onomuregesa, onoregedza jaya nasa waJesu telabasenda. Okuona vamwe mai vanga vakamonegwa nyoka pachifuva, murawo yakamonyeregwa nyoka pachifuva, vaiti vakataura nevanhu namba 1 vaichiwa, vaiti vakataura nemunhu vakamuudza shoko vaibudisa dzati venom, but achirarama wairarama muvanhu. Unotembei kurarama upenyu hunotyisa hwakadai? Rangarira Musiki wako mazuva akaipa asati asvika. Haleluya! Unotembei kuramba Mwari uyu? Ndaitaura nezuro, tine vana vanogona, but nemhaka yevanhu mazuva akaipa akati asvika, tine vanhu vakatoregwa nguo dzavo dzikanoshandiwa. Nanhasi zvizvaro zvakavhara, nanhasi misana iri kurwadza, havana chavanobetsera vanhu vamaisheda bovakosaya. Iwe ndopaunoramba Mwari, unotembei? Dai waiziva kuti vana vako vakatorwa mazita. Ndakambotaura baba, tamboinda pamwe baba matambanadzo, taparidza vhangeri, nokubva munhu atendeuka, atendeuka akati ndoda kutenda Mwari, nerimwe ramazuva vana vangu vakatorwa mazita avo ndokunoisiwa pachipepa nokuindiwa nawo mugomo munyika yomweya yerima rakaipa. Vakatora mazita vakamanyora, vakaisa muchipepa, vakanoisa pasi pedombo. Magariro achaita ipapo, upenyu hwako hwatsikirigwa. Namba 1, haufi wakabudirira. Namba 2, kufusirwa kwevana vako, kufusirwa kweupenyu. Vatora vaisapa, vatora vaisapa, zvinonzi vakanotora vakanoisa mazita evana nokunoisa pasi pedombo pamusoro pegomo, pagomo gudo mveni nokubva richidzinganisa mhani, rawana mhani nokubva richidzinganisa nhubu, nokubva richidzinganisa mhani iya, ndokunoti pfe mudombo. Gudo rikati, ine handidi dombo, ndinoda chapinda mudombo. Nokubva rabata, parasumudza dombo kuti ribate mhani, Mwari ndokumutsa mhepo yamabvazuva, nokuuya ichirova chipepa chiya, nokubva chainda uko kudorobha nemhani mhani. Unoziva here, kana Mwari vakurangarira, vanotumira munhu wausingazive. Mazita rakamazisoma, zita rakatsimbirirwa. Kuna mhepo yaMwari, kune mhepo yaMwari. Pandanga ndichinyengetera baba muraho, pauya umwe munhu auya akandi akaprofita asikazvindosaka naye pari patachinamata, akati Mwari wati pane vanhu vakaomesa mwoyo, but ndiri kunonopwanya pwanya dhimoni rakasunga upenyu hwavo. Kana ndapwanya, ndichatuma mhepo ichakukuura mishonga yose yavakaisirwa. Tonight, section 19, Mwari wakurangarira. Rega kuomesa mwoyo wako. Varoyi vako ngavanyare, zvikwambo ngazvinyare, zvidhoma ngazvinyare, zvigure ngazvinyare, mweya yomusango ngainyare. Tauya nemhepo yesimba raMwari rinotsvaira zvose zvaitiwa. Pandiri kuparidza pane zviri kuputswa. Kana zvaputswa, pane zvinofanira kupepereswa. Mwari vanofanira kuzvirashira kure zvavakakuita. Hatinei nezvavakakuita, hatinei neuroyi hwavo, hatinei nesimba ravo. Tauya nesimba riri pamusoro pemasimba ose. Ndiri kutaurei, maname vangu, rega kuomesa mwoyo wako. Kune vanhu vakakutora zita rako vakanoreverera. Unotembei? Unotembei kuramba Mwari zvinhu zvakadai? Unoziva unodaro wakabudirira iwewe, unoziva ungadai wakarovorwa iwewe. Unoziva unodai marriage yako ichitapira iwewe, but kune vakatora zita, kune vakatora zita revana vako, vakatora zita rako. But let me tell, ndoda kuudza mweya yemuchadenga kuti pane mhandara iri kuzorangarira musiki wayo right now. Pane baba vari kuzorangarira musiki wavo. Zvavanga vachirangarira hazvina kubudirira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Manheru ano ndoda kutaurira umwe munhu kuti Mwari wako vanokuda. Mwari vako vanokuda. Kune ane hanya vana baba. Yeah. Kune vane hanya evangelist Kanyimo. Yeah. Kuna Mwari vane hanya Yeah. vanorangarira havo. Yeah. But vanoti iwe Yeah. baba chairman kunodzirangarira musiki wako mazuva akaipa asati asvika. Kune mazuva ari kuswedera, hausiri iwe uri kuswedera. Azviita baba vedu. Wairima munda muno mudzimbe, but ndima dzava kusara achingova makozho, hakuchina zvinhu hazvichafambi. Ende kana uchitaurira vana vakakutiza, hauchina vana vauinawo. Mazuva akaipa aswedera. Unotembei kuramba Mwari kana vana vachikutiza uchisiya wakadaro? Yeah. Ah, mai imwi handifungi kuti mungaramba Mwari mhani. Munotembei kuti munoinda munosakura kuswera makasakura zuva rose muchisakura mopuwa mari, murume uya otora achinotambisa njuga, imi moramba mari. Munotembei? Tarirai zviri kuita mwoyo wenyu. Makatanga muchiita sekuti hazvina hanya, but zvakakubatai pamwoyo penyu. Ike zvino mava kunzi BP yakwira, mava kunzi chakati chakwira, mava kuita shungu dzinotemesa musoro, but hakuna kwazviri kubhadhara. Iye kana uya nayo una wabike pano, wabike pano. Ini kana usingadi nezvekubi unobika Jorodhani, ndinoambuka Jorodhani ndichindi ndoambuka Jorodhani ndichindepi naJorodhani uyu Jorodhani kuti uti watenga kabhichi hana, kuti uti watenga nyama hana, Hana. kuti watenga chinyi hana, but unoti ubike, unoti unobika ne iwe ndopa unoramba Mwari. Unotembei kana zvinhu zvakadai? Unotembei? Unoti number 1 wakatiza kumusha ukati zviri nani ndiite kusection 19 ndonogarako ndichisakura munzimbe. Wasakura munzimbe, hongu zvaita, but wasakura munzimbe nature yauya nokuti wakubatawo mari, wakudyawo zvimwe zvinodai, saka nature inosumuka. Kune zvinosumudzwa nezvekudya, wava kuvada zvino, wava kuvada, wakanozviwisira pamuromo wamupere. But unotembei kuramba zvichidai? Newo mukoma wabatirigwa mwana wamai vangu, mwana mudiki kudaiwo wada chembere, mai mbuya vaJose ndova wakada, ende vakakumaka, ende vanoziva mushonga yekukonzonga. Ukadya kamwe unohwa sekuti mai havana ngobika zvakadaro. Rurimi kubuda kunge mai wee zvangu, uchifunga kuti uri kuda. Unotembei kugara nechembere iyi ichikubatirira? Hauna kana sendi raunotumira kumusha, uri kuzvipedzera muno mu19. Unotembei kunoti chembere yawatora hazvichaiti? Moyo chawada ndewangu, moyo cha iwe zikama. Unotembei? Dambokubvunza, unotembei? Unoti zvinoindepi? Unoti zvinosvikepi? Newewo uri pamusoro pemunhu, unotembei kukwira rawakakwira iroro kulocation ukoko? Wasa Friday, unotembei? Unotembei uchiramba musiki? No! Isu taiti pasi nevakati pasina iwe unongonzi pasi pasi wakamboita pasi peiko paunongoda ngova pasi pasi unotembei tarira chikosoro vamwe vachipedza malaini iwe uchina kana one line yaunopedza unongogwekesha uchingogwesha uri ipapo unotembei zvinhu zvichidai unorambirei mwari rangarira musiki wako ndava kupedza rangarira musiki wako yeah. Mazuva akaipa asati asvika. Kune mazuva akaipa vana baba, kune mazuva akaipa vana mai atisati takamboona paudiki hwedu, kuti hama yako inokutorera mazita, hama yako ikaona wobudirira vanogara pasi kunokutsvakira n'anga vachiita zvinorova, iwe ndopaunoramba Mwari. Unotembei? Unotembei? Ezvo pondoti uya tinamate, uya ugamuchire Jesu, unenge uchingoti imwi varume dai maiziva zvamunorara nazvo izvi. Ukaona rikakudzvovera kamwe, kungoti hauna simba rokubudisa zviri mari. Shuwa tendeuka mwana mai vangu, nokuti unotembei? Ukatarira hama dzaunoviga unotembei? Nokuti kurwara handiko kunouraya. Wakagara pasofa unongokaruka konzi kaenda. Wakagara wabva kunodhiraivha tarekita, unozo mumwe nomumwe paari inenge iri njonda. Zvokwadi kuti ini handibviri nadhiraivha wetarakita. Dhiraivha wetarakita ndewangu dhiraivha. Hatireve kuti dhiraivha wetarakita haasiri munhu, but usazvida to the extent yekuti unoramba Mwari nokuti una dhiraivha wetarakita. Unotembei? Ozvaari kutaura ndozvatajaira, tajaira zviri more than that. But kana munhu akazoindirira manje, pane simba rinomuteverera, pane simba rinomurutsisa zvaasati akamborutsa. Ndoda kuchitaura nemwi bhudhi, ndoda kutaura nemi mai, inguva yenyu. Toda kuti tigozonamatira vanhu, but vanhu vandoda kutanga kunamatirira ndevanoti mufundisi ndazvinzwa, ndoda kurangarira musiki wangu, ndoda kudzokera kuna Mwari wangu. Hazvinei nezera rako, Mwari vanokugamuchira vakadero. Hazvinei uri mwana wechikoro, Mwari vanokugamuchira wakadaro. Hazvinei uri papi, Mwari vanokugamuchira. Rangarira musiki wako mazuva akaipa asati asvika. Ndati vamwe mava kuti ini handichahi red meat, makairegezeswa moita sekuti style yekuti red meat yakaipa. Izvi chakaipa mazuva ari kuswedera. Haleluya. Kuti odahyai muriwo, ini handichahi mafuta, ndoda inongova nenhangirike yoga, matomatisi futi anomutsa, handichahi. Mazuva akaipa aswedera. O pamuromo, kana vari vanonamata anenge pamuromo mudhusu kunge husu chai, unenge ane muromo unenge dendera kuchaza vamwe, akarova unokwatura nemakanda achitaura, but haachahi zvinhu, mazuva ashata. Usadero mhaniwe. Paunovata ziya kuti ntongo ntongo, unovata kunyorovesa machira, uchingo uchisweta kunge munhu wadigwa mvura wakavata, unofunga zviri kwazvezvo. Mazuva ashata, unoti unoendepi? Wadii watepa upenyu hwako kuna Jesu? Kungopuwa tiraki yekuti dhiraivha inongomuka yakaponja, ikakona kuponja inonorovera pamuti. Uchingodhiraivha zimunyama rauinaro, unoramba une munyama unohwisa usimbe. Unotembei kuramba Mwari zvinhu zvakaipa kudai? Baba vangu vari kudenga, nezita raJesu ndoda kutendai. Ndataura kunana baba vangu, ndataura kunana mai vangu, nokuti mazuva akaipa ari kuswedera. Hatisisu tiri kuswedera, Mwari, but makatungamidza mazuva kuti aswedere muupenyu hwedu. Ndonamatira baba avo kuti ngavabatwe nemi, vatende kwamuri imi Musiki, muvadzivirire pahondo. Ndinonamatira mai avo, ndinonamatira hazvanzi, mukoma avo. Mwari wangu, ngavaregedzwe. Wakaipa ari kubata mwoyo yavo kuti vasada imi, but vatenderei varegedzwe, vauye kuMusiki wavo, vade Mwari wavo, vabelieve kuna Mwari wavo, muzita raJesu, amen.